Kwa zuwa ivateereri tinomuchingamidzai kuchongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Friends of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Toda kutenda tichiri mubhuku raDhaniel ndiro tichiri kuenderera mberi naro. Saka pamwe pacho tinoita kunge tabuda tinenge tisina kubuda asi pane mibvunzo inenge yauya uye zvinobatsira kuti tinondosvika kwekupedzesera kwaro richinyatso kutijekera. Ndosaka muchiona tichitambotora imwe nyaya iyo tombotsokodzera pairi totora imwe iyo tombotsokodzera pairi ndo madzidzirwo ebhuku raDhaniel kuitira kuti patinondopedza muchaona kuti tinondopedza zvakangojeka. Saka nhasi tine musoro wenyaya unotiwo chakavanzika chekukunda kwaDhaniel. The secret behind Daniel's success. Yes. Okay. Kubudirira kwakaita Daniel kune chakavanzika chatoda kuti tibate. Chekuti dai Mwari akatibetsera umwe nemumwe akashingaira kubatawo ichocho. Zvinotiitira zvakanaka. Zvirimo muBhayibheri. Zvirimo mukati meshoko raMwari. Saka sorry. Sorry nyenyaka. Inoita ndikasike kumhanyisa pfungwa. Suri kukaura newe. Zvinozotibatsiro here kubudirira nhasi. Zvinotibatsira munhu waMwari. Sure. Zvinotibatsira chose. But chandinoda kuti tibva taandalaina ndechekuti kubudirira ngakunyanye kunanga pakubudirira muhukama naMwari. Aiwa imbomirai kudaro pastora itipindai muchidzidzo chedu. Ndatoona kwaunoda kumhanyira nepfungwa dza. Ndaona kwamhanyira kudaro because Daniel manzwisira andinoita akazoita a powerful governor. Exactly. KuBabylon nekuMedo Persia. Exactly. Saka imi manje kana muri kuti kubudirira kwaDaniel asi kana vateereri makuaudza moti ngakuwe kubudirira kwemavhesi chete. Iye akatobudirira zvinooneka panyama pasta. Zvandiri kutaura ndezvekuti kubudirira kwaDaniel muchaona kuti musoro wenyaya uyo kubudirira kwatakanyanya kunanga kubudirira muhukama naMwari. Asi chimwe chinhu chisingarambike ndechekuti Daniel akabudirirawo kune zvepanyama. Asi muchabata bato pfungwa yandoda kuti igare yajeka chero nekwamuri vateereri tisati tamboenda kumberi. Ifungwa inotaurwa naJesu kuna Mateo 6. Kuti Jesu anotiye pana Mateo 6 shingairirai ushe hwekudenga. Izvozvi zvese izvo zvigozowedzerwa. Saka Jesu ari kuti focus yedu mukati mekurarama panofanira kunge paine shungu ndepekuti ndoda kuve nehukama hwakanaka naMwari. Ndinoda kuzogara muumambo hwaMwari. Kana wadaro dzimwe success dzese idzi dzepano pasi idzi hanzi Mwari anozokupai sembasera. Bonus. Zvino vanhuka vemazuva ano vanonyanya kudzingirira mbasera vachisiya chaicho chinofanira kutanga kudzingirirwa. Alright. Saka ngatiite first things first. Chekutanga hukama naMwari, mbasera yozouya tichipuhwa naMwari afadzwa nehukama hwatiri kufamba mauri. Asi muchataurawo kambasera yacho tinosvika kwairika haisarika because kana Jesu akaitaura munogoisiya sei. Ndozvandichitika munozva sei ndiri kudaro
kune mavhangera ari kunyanya kutenderera. One rimwe racho riri kuextreme rinenge richingoti prosperity. Alright. Kwoita rimwe rinobva raita kunge zvinonzi muchiona takadai tichazongonofara kudenga, tichazongonofara kuita kunge zvinonzi pano panyika unotumashereni twaunowa netumafufu ani mazora. Please handizvo hangu zvamuchaita nechidzidzo ichi. Titungamirei timboenda. Daniel chapter 6 verse ya 1 na 2. Daniel 6 verse 1 na 2. Zvino Darius wakaona kuti zvakanaka kugadza machinda ane 120 paushe hwake, vaifanira kuva paushe hwose. Pamusoro pavo wakagadza vakuru 3, Daniel ari mumwe wavo, kuti machinda auye nemashoko ose kwavari, uye kuti mambo arege kutadzirwa. Right. Tiri kuona Darius mumid ndiye akatungamirira mubatanidzwa wemamidzi namapersians. Vaya vakunda Babylon. Vakakunda Babylon. Yes. Tinoona Babylon yabviswa kwauya humwe humambo hunyowani. Yes. Humambo uhu hunosvikoporomota Daniel. Anga ari kuumambo hwabviswa. Pane chimwe chinhu ipapo chaunofanira kutoona. Saka mva naye nezodzoka. Ndokutaura kwanhasi. Ndokuti vanenge vaida amenozvi kuti anga akazodzwa naMwari akablesswa. Aiwa, matauriro ari noita zvinoka. Ari nyatsofanana nekuti ane laki. Vanenge vaida kungoreva kuti akangozvipiwa. Ani mazvo ndomabudira amuda kuisa chidzidzo kana kuti zvine kwazvakatotangira pana Daniel. Right. Pane zvaikonzeresa kuti zvidaro. Alright. Ndo zvatiri kutsvaga muchidzidzo ichi. Kuti chii chaidaro kuti abva kuumambo hwakundwa. Uko osikotorwa asi ari mukuru. Alright. KuJerusarema kana muchidzidza kwakatonzi sarudzai veimba yeushe. Kuti vana Daniel vaive muimba yeushe. Kunyangwe dziri nhapwa. Vaendwa navo kuBhabhironi ndobva anoporomotwa sezvatichaona naNebhukadhineza muBhabhironi. Bhabhironi yobviswa neMiddle Persia. Iye woporomotwa futi. Kuna munhu akadaro. Kutaura kwanhasi hakuna munhu akadaro. Hakuna munhu akadaro. Kuti vanhu vakavengana varwiswa asi anongotorwa bedza achiramba achikocherechedzwa. Ndobva ndiri kureva ipapo. Pane chakavanzika chiripo. Ndo chatiri kuda kuti titsvage icho. Hatifambei pasi. Handei nayo. Handei pana Daniel chapter 1 verse ya 19 kuenda pa21. Daniel 1 verse 19 to 21. Right. Mambo akataurirana navo pakati pevose kukasawanikwa vakanga vakafanana naDhaniel naHanania naMishayo naAzaria. Saka ivo vakamira pamberi pamambo. Pamashoko ose euchenjeri neekunzwisisa aivabvunza. Mambo akawana kuti ivo vaipfuura ka10 vachenjeri vose nen'anga dzose dzaive paushe hwake. Daniel akaramba aripo kusvikira pagore rokutonga ramambo Koreshi. Right. Saka panapa uri kuona manje pari kunzi vana Daniel vatapwa vaenda pacollege. Yes. Pacollege paya vakanogona zvakasvika kupalace kwamambo. Right. Pane vakomana vari kucheka chikoro. Kurwa chikoro ichaiko. Vari vachikoro. Ende matesti enguva iyoyo vanhu aimakwa namambo. Ndakanzwa nzanzi ndiye aive examen. Ndiye aitwa examen. Ndobva avadedza mama aivona kuti vafana vane kachekero kavanoenda chikoro. Achibva ati imimi vakomana imimi hamuchaenda kunogara nhapwa maakushanda kuno kuState House. Saka zviri zvega here kana kuti vakomanawo kumusha kwavo vane zvavaivazorwa mafuta pasi. Pane chakavanzika chiripo kasto ndo chatiri kutsvaga muchidzidzo chinechi. Because iye zvinezvi alright pastor maybe zvichandibatsira nyaya dzakawanda because nyaya mutotara yechikoro kune vanhu vateereri vedu vachiri vechidiki vanotodawo kuexcela munyaya dzechikoro. Saka muchizoona umwe vanhu paya paanonzi atenga zvekunyoresa nemabhuku ari kunzi anobatsira kupasa, pfungwa iripo ndeyekuti vari kudawo kubudirira pasi. Saka ndibatsirei pachidzidzo ichi ameno marongera makachita kuti chigone kubatsira vechidiki nevese kuti zvacho zvamuri kuti zvaiwanikwa pana Daniel pamwe zvingawanikwawo patiri. Very good. Dai tinganamatira kuti chakavanzika ichika isusu tivavarire kuchibata tirarame nacho. Zvinotiitira zvakanaka. Saka panapa pari kunzi ana Daniel vakazoshanda vachishandira muhurumende vari vashandi vehurumende macivil servants kusvikira pakaita hurumende ari kunzi Koreshi Cyrus wemaPersians. Saka kuti vakatonga muBhabhironi mese vanga variko. Aiwa, nyaya idzi ndakadzidza pastor. Panotori neclose kuma70 years. Vari mobedzi muimba yeushe. Vachitonga bedzi kudaro. Vachitonga bedzi.
anditowasona. Saka Mwari akafamba nevakomana hati muende pana Daniel 2. Alright, Daniel 2. Right, verse ya ndaida kutoti mukutaura kwanhasi unenge uchinzi akaromba. Pane kwaakanochera. Saka isi tinoda kuona kuti chii chakacherwa naDaniel chakaita kuti abva ati kuJerusarema kwaabva anga ari muimba yeushe kuBhabhironi abva anofarirwa naNebhukadhineza. Pamasiriro amaona ndepapi kuBhabhironi ka haana kungofarirwa naNebhukadhineza. Patakadzidza pane mamwe madzimambo akatozoya iyo hurumende yeBhabhironi yaiita ichichinja izvozvo but wese aiuya ka airamba achimuchovha chete achingokwira. Daniel 2 verse 48 na 49. Ipapo mambo akaita Daniel mukuru akamupa zvipo zvizhinji akamuita mubati wenyika yose yeBhabhironi nekumitawo mutariri mukuru wevakachenjera vose veBhabhironi. Daniel akakumbira kuna mambo akagadza Shadrach naMeshach naAbednego vakava varayiri vezvinhu zvose zvenyika yeBhabhironi, asi Daniel wakagara pasuo ramambo. Na urikona hanzi the king promoted Daniel. Yes. Akapromotwa. Yes. Kubva unoziva vachingobva kucollege ka vakanzi vavashandi vehurumende. Yes. Saka vagara mambo Nebhukadhineza ndiye apromota Daniel. Right. Ampromota kudaro Daniel akati no handizi ndega ko vafana vangu ka. Muzira akapromotwa kusvika papi pastor? Bhaibheri rati ndiye aive akazogara pamusuwo pamupemba yamambo. Kurati uchingobva pana mambo ka waenda pana Daniel. Hanzi ndiye aive mubati we-everything. Right. Saka ndofunga mambo aizongoziswa tazodai but ari kutonga ari Daniel. Saka Daniel ka ari deputy wamambo akabva akumbira mambo kuti iye aisirwewo madeputy akaya matatu pana Shadrach naMeshach naAbednego. Saka zvaibva pana mambo zvoenda pana Daniel zvoenda pana ana Shadrach zvozoenda manje kumwe kwese. Vashandi vari kuteerera kwete macivil servants ese rambai muchiteerera chidzidzo ichi. Tinzwe chakavanzika chaipa Daniel success. Tagara munhu wese anoda success vateerera. Pamwe tinogona kutowana zano rinogona kutotibatsirawo zviite zvakanaka mukurarama kwedu. Hatifambei Daniel 3 verse ya 30. Tiringoteera Daniel hatifambei navo vakomana. Daniel 3 verse 30. Ipapo mambo akawedzera ukuru hwaShadrach naMeshach naAbednego panyika yeBhabhironi. Uri kuonaka kuti uko kwekutanga Daniel apromotwa adedzawo vana Shadrach vaswedera padhuze zvagara vakomana vachovwa futi vari kungokwira. Handiti uri kuona. Saka pane chiri kudariso ndo chatiri kunotsvaka. Chidzidzo chamaya nacho kaiti dai tichiita zvekuparidza zviya zvimwe vanozviti zviri charismatic zviya mufundisi pairohwa meterwa vanhu vanoda success mufundisi. Chero takagara saizvozvizvi vanoida hazvina kuipa kuda success. Asi Jesu ati iyo pauri kutsvaga success tangai kutsvaga ushe hwaMwari. Very good. Mati Daniel 5:29. Daniel 5:29. Ipapo Bheshazara akarayira vakafukidza Daniel nguo tsvuku vakamushongedza ungetani hwendarama pamutsipa wake. Akaparidza pamusoro pake kuti ave mubati wechitatu paushe hwake. Munhu akanga aita sekunge akanganwa Daniel ndiBheroshaza. Uyu mfana wokuita mabiko wokuoma musoro uya wokunyorerwa pamadziro naMwari because uyo anga asingaremekedze zvinhu zvinofanira kuremekedzwa. Saka patonga amboita kunge Daniel asina basa. Ndanga asina basa naMwari waDaniel. Handitozvona but akatozopromota Daniel musi waafa. Musi waakaurayiwa asinganyorerwa pamadziro Daniel achibva uya tobva amutsanangurira ndo musi waasi apromota Daniel iyoyo iye achibva afa. Saka Daniel ndiye akatozosara ari padenga uya achifa. Ari kungokwidzwa chete. Apa chatinoda kuti chijeke ndechekuti Daniel ari kuramba achiita sei achikwidzwa. Chiinda pana Daniel 6 iye yatatanga kuerenga ka uverenge verse 1 kuenda pa4. Daniel 6 verse 1 to 4. Zvino Darius wakaona kuti zvakanaka kugadza machinda ane 120 paushe hwake vaifanira kuva paushe hwese. Pamusoro pavo wakagadza vakuru vatatu, Daniel ari mumwe wavo, kuti machinda awa auye nemashoko ose kwavari uye kuti mambo arege kutadzirwa. Zvino Daniel uyu wakapfuura vamwe vakuru namachinda nekuti maari makanga muno mweya wakanaka kwazvo. Mambo akada kumuita mukuru weushe hwake hwose. Ipapo vakuru namachinda vakatsvaka mhosva
yavangapomere Dhanieri pamusoro peushe, asi vakashayiwa shoko kana mhosva, nekuti wakanga akatendeka uye kwakanga kusina kutadza kana mhosva kwaari. Right. Uri kuona pauya Darius. Umambo hwanga huchichinja, madzimambo anga achichinjana. Yes. Kwakatanga Nebhukadhineza pachitera pozopedzera pane muzukuru wake Belshaza. Vachingochinjana kudaroka unoona Dhanieri vachiramba achingoporomotwa chete. Yes. Even pakachinja umambo kubva kune kuenda kuMedo Persia. Yes. Tinoona panapa Darius anosvikoporomota Dhanieri. Now pane chimwe chinhu chataurwa panapa. Pana Dhanieri aiva akachenjera. Right. Chikoro aigona. Uchenjeri hwake. Zvakare aigona basa. Dhanieri. Ari munyoro. Aine moyo wakanaka. Hanzi aishayirwa mhosva. Hanzi vakamushayira mhosva. Nekutendeka futi hapana kana chawaigona kusvikonongedzera pari kushanda Dhanieri. But Bible pari kurevesa here, is this possible, Pastor? Kuti ndiwe top civil servant. Ndo zvaive. Hauna corruption. Hauna corruption. Kuri kuti mapepa ese anoda kuzosainwa. Uri kwavheneka. Zvekuti audit dzese dzichiitwa. Uri kuonekwa uri clean. Pasina chafushiro. Because mambo amurutaura Pastor, makingdom aka haana kufanana nenyika dzedu dzatiri kana nyika ino yatiri. Aive makingdoms mahombe pari kunzi paive nemaprinces 120 ka. Mukaidzidza nyaya yacho vaitonga kusvika kunana India, Middle East yes. Saka ndikuti zvichizouya nepauri. Zvese zvaibuda zvakachena. Zvese zvaibuda zvakanaka. Zvekuti kumba kwako kachero vaitenderera muyadhi mako. Hapana chipikiri chaiwanikwa ipomo chakabva kubasa nenzira isiriyo. Ko bond paper. Kana. Ndokutendeka kwakaita Dhanieri. Dhanieri anga akatendeka zvakadaro zvekuti chero aiauditwa nevanhu ka oauditwa nengirozi, maripoti acho aifanana. Clean audit. Zvaifanana. Anditozvona. Okay. Saka ndo upenyu hwairaramiwa naDhanieri. Chii chaikabatsira Dhanieri kuti zvidai? Pastor yakoneramba muchingosundidzira nhomba yedu ka. Mukati chichi katombodzwa kambo. Rekatinzwe kambo katungamirire tigoya toenda ipapo. Alright, Pastor. Vateereri rambai muri pakati pedu. A little talk with Jesus makes it right, all right. Though dark the night and clouds look black and stormy overhead, and trials of almost every kind across my path are spread, how soon I conquer all. As to the Lord I call, a little talk with Jesus makes it right, all right. A little talk with Jesus makes it right, all right. A little talk with Jesus makes it right, all right. In trials of every kind, praise God I always find. A little talk with Jesus makes it right, all right. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi tichitsvaga chakavanzika chekubudirira kwaDhanieri, chekukunda kwaakaita. Secret yake yaimbobva pai. Yes. Toyatoda kuti titsvage. Rekai tivereke kuna Daniel chapter 1 verse ya 1 kuenda pa8. Daniel 1 verse 1 to 8. Negore rechitatu rokubata ushe kwaJoakimu mambo waJudha, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema akarikomba. Ishe akaisa Joakimu mambo waJudha muruoko rwake, pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari. Iye akaenda nadzo kunyika yeShinari. Kuimba yaMwari wake akaisa nhumbi muimba yokuchengeta pfuma yaMwari wake. Mambo akaudza Ashpenazi, mutariri wavaranda vake, kuti auye nevamwe vana vaIsraeri verudzi rwamambo nerwemachinda. Majaya akanga asina mhosva, asi akanga akanaka pameso, akachenjera panjere dzose, akangwara pakuziva nekunzwisa uchenjeri hwose.
akanga akakwana kumira mumba mamambo, uye kuti avadzidzise magwaro nerurimi rwevakedhiya. Mambo akarayira kuti vapiwe mumwe mugove wezvekudya zvamambo zuva rimwe nerimwe newewaini yaainwa, uye kuti vachengetwe makore 3, kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Zvino pakati pavo pakanga pana Dhanieri naHanania naMishaeri naAzaria, vari vana vaJudha. Muchinda wavaranda akatumidza mazita. Dhanieri akamutumidza zita rinonzi Bhetishazari, naHanania rinonzi Shadhreki, naMishaeri rinonzi Misheki, naAzaria rinonzi Abhedhinego. Asi Dhanieri wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisvibise nezvekudya zvamambo kana newaini yaainwa. Saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Now panapa tiri kusangana nana Dhanieri. Yes. Vaenda kuBhabhironi. Yes. Mundime maverenga mufundisi. Mune zvinhu zvitatu zvakaedzwa naSatani kushandisa kuti abvise vana Dhanieri kure naMwari wavo, kuti adimbure ukama pakati paDhanieri naMwari. Pane zvinhu zvitatu zvatoda kuti timbotitarise. Zvinhu 3. Zvinhu 3. Patinenge tichizvitarisa, toda kuti nemi vateereri munyatsocherechedza, nekuti imomo ndo mune secret yekukunda kwake. Mauya manje. Saka vateereri nyatsa kuteerera paakutaurwa napastor pari kunzi zvinhu 3. Right. Chinhu chekutanga chinoita sechinonobudira pavhesi ya 3 na4 idzokorore pana Dhanieri 1 ipapo. Vhesi ya 3 na4. Mambo akaudza Ashpenazi mutariri wevaranda vake kuti auye nevamwe vana vaIsraeri vorudzi rwamambo nerwemachinda. Majaya akanga asina mhosva, asi akanga akanaka pameso, akachenjera panjere dzose, akangwara pakuziva nokunzwisa uchenjeri hwose, akanga akakwana kumira mumba mamambo, uye kuti avadzidzise magwaro nerurimi rwevakedhiya. Saka panapa chimwe chinhu chekutanga chakaedza kushandiswa naSatani. Yes. Education. What do you mean? Idzidziso. Nekuti vari kunzi ngavauye vadzidziswe rurimi magwaro nerurimi rwevakedhiya. Saka vakapuwa literature yemuBhabhironi, matextbook. Ndobva vadzidziswa mutauro wacho, language yekuBhabhironi. Handiti wazviona. Saka chiri kubuda pana ndechekuti dzidziso dzekuBhabhironi dzaidzidzisa zvine chekuita neupenyu hweikoko, vamwari veikoko, manamatirwo avo, matongerwo zvekuBhabhironi. Ndo zvaive curriculum yavo. Okay. Zvisina Mwari weJerusarema mukati. Saka idzidziso dzekuti Mwari akasika anga asina nzvimbo mudzidziso dzacho. Dzinongoumba vanhu mune zvekuita zvepanyika, tumaskills nezvevamwari vasina kusika. Ndo panenge pachiumbwa munhu ipapo. Saka ukaona dzidziso isingaise Mwari panzvimbo yake mumunhu, dzidziso iyoyo iri kuto kashoma nekashoma iri kudzura hoko dzemunhu dzekutenda, iri kupwanya hukama pakati paMwari nemunhu iye ari anawe. Pastor, zvairaramika kuBhabhironi vaive nezvimwari hopo. Right. 13 vamwari. Saka muimagination yangu nezvamatauro kureva kuti literature yavo yaizara nezvimwari izvozvo. Iwo wonzikana unzi chuza pazviri. Overenga ndo zvaunenge uchiverengezwa, ndo zvamunenge muchidiscussa kuti chikoro izvozvo ndo zvinenge saka inzwai manje. Ndoda kuuya nhasi Pastor. Muri kuti here tiri muno mustudio tinodzidzisa shoko raMwari. Muri kuti here kuvateereri vedu hazvina mhosva kuti vari level ipi, kana tichida kuzoita vashandi vanenge Dhanieri, vasingabe zvipikiri, vasingawanirwe mhosva, vanotungamirira zvakanaka, tofana kupa education yakanaka. Very good. Kana tichiti education yakanaka ngairege kungodzingirira science dzega nemaths dzega negeography yega. Mukati imomo ngamupinde dzidziso dzaMwari akasika.
pandiri kubvunzira ka ukude kuBabylon kwaitodzidzwa ka zvana Mwari hopo right aisi here nyaya yekutoti mwana anyatsovhurika pfungwa akaziva ana Mwari hopo kana kuti vanhu vanofanira kutitywa Mwari mumwe chete mukadzidzisa vana Mwari hopo pfungwa dzevana dzozara nevamwari vaya vachiudzwa kunzi uku vanonamata so uku vanonamata so zviri pati yeliterature yevana kana zviri patika asi paine kuya kwokuti munhu ndaasungunuke kuzochuza pavamwari ivavava ndo pane ngozi asi vakadzidziswa ka vonzi variko vana vamwari ava asi Mwari chaiye ari uyu yadzidziswa kanaka manje iyoyo iyo unoziva kuti zvainonakira chii tisati tabva pa usati wataura zvauda kutaura Mwari wekudenga kana akadzidziswa sezvazviri mubhaibheri mwana anokura achiisirwa pachena sezvinotaura Dhavhidhi kuna mapisarima kuti chero ndikaenda pasi pemvura Mwari muripo chero ndikahwanda mubako Mwari munondiona chero kuine rima munoona semasikati saka mwana ofamba manje achiziva kuti ndinonamata Mwari anondiona ndiri mumvura pasi pemvura anoti chero ndikaenda kuChina kuchikoro baba naamai vasipo nevehukama vasipo Mwari iyeye anenge achindiona Mwari iyeye mwana iyeye manje anoodha upenyu hwake zvinoenderana nemunhu anomuona mazuva ese saka pastor Ashpenaz akasarudzwa vakomana ava achivadzidzisa literature nerurimi rwevakedhia tine vanhu vari muchimiro chaAshpenaz ende isusu sevadzidzisi vebhaibheri tinodzidzisa vanhu vese here pastor bhaibheri rinofanira kudzidzwa nemunhu wese saka haisi challenge here kunana Ashpenaz vanhasi kuti kana vari kuda kuti nyika dzavo dzibudirire vameke sure kuti education iri kuenda kuvana education kwayo izvozvoka ndo zvanga zviri ideal kuti dai Mwari aibatsira pakurukwa kwemakarikulamu edu murukirirwe Mwari akasika handiti wazoonaka ndiye wozara mupfungwa dzevana zvinobatsira zvekuti uko basa remapurisa rinonoita shoma nemamwe manhingirikini maprogramu nezvakadaro zvinotapudzika because education magara maita education yakanaka foundation ukatarisa Daniel ka zvaakadzidza ari pakukura kwake ari kuJerusarema zvakatadza kunobiswa needucation yekuBhabhiloni aiwa mirai ndikumbira vateereri ndokumbira pakutaura kwatiri kuita pavateereri vedu tinogona kutodaro tine vanogona kubatsira kuumbwa kweeducation yenyika dzakasiyana kana nharaunda chidzidzo ichi chiri kukupai challenge gadzirai education kana makarikulamu anobatsira kuti society iite ana Daniel vakawanda zvinozoredusa crime zvinozoredusa corruption pasi rose tenderere vanhu vari kuchema nezvinhu zvaigonekwa naDaniel chikonzero kutoradza kuti hatina vanhu vakawanda vane zvimiro zvaNadaniel saka kana education paripo pamwe paiedza kunzi Daniel abve pana Mwari asiye akakunda kureva kuti vari in charge nearea idzodzo vateereri tigadzirisirei zvinoita kuti tive nesociety iri nani fambai mufundisi unoziva paya panonzi nazvirevo rovedza mwana nenzira yanofanira kufamba nayo zvirevo 22:6 kunyange akakura habude mairi ndo zvakaitika pana Daniel azoenda kuBhabhiloni kaakaenda atoo chikomana chakura hazvina kunobuda zvaakadzidza nezvakatraya asi zvakaramba kudzimika and even language hanzi vaida kutoichinja but zvakaramba kudzimika zvekuJerusarema kureva kuti iwewe vana vako vasati vabuda mumba pavari kutanga kukura paya pamaformative stages vachiri vadiki paya uona kuti muri kushingaira here kuisa Mwari muvana ivavo dzidziso idzodzo manje kana wozobuda akuenda kuhigh school akuenda kumacollege akunofunda kuNigeria akunofunda kuSouth Africa ari kuenda kuIndia haibudiswe because inenge yaita sei yatyokera mari ndo zvimwe zvakakosha saka matopo vabereki vakawanda mhosva pasi ngatirege kungoti vanogadzira makarikulamu ekuchikoro gadzira karikulamu wokumba kwako inogadzira umwari mumwana haizo manje kumba tiringotenga masacho neuniform nekuona kuti atakura lunch box netumagemu tumwe tinongotambiwa tusingaumbe tumavideo game right
saka ngatigadzirisei umwari muvana vachikura. So education is number one secret pana Daniel. Alright. And the education, the first teachers of the child, vabereki ndo vadzidzisi vekutanga vemwana. Saka munomudzidzisei kubva achiri kuyamwa kusvika paanozotanga kunosangana ne-outside world. Okay. Isai foundation yakanaka ipapo. Hande yekuchinhu chechipiri, vhesi ya6 na7. Daniel 1 verse 6 na 7. Zvino pakati pavo pakanga pana Daniel naHanania naMishael naAzaria vari vana vaJudha. Muchinda wavaranda akavatumidza mazita. Daniel akamutumidza zita rinonzi Betishazari, Hanania rinonzi Shadrach, naMishael rinonzi Meshaki, naAzaria rinonzi Abednego. Na uri kuona chimwe chinhu chasweitika panapa. Satani aronga imwe pastrategy yake. Aronga kuti vachinjwe mazita. Pakuronga kwaSatani manje anogadzirira munhu chinhu chinoita kuti nguva yakawanda zviri constant arambe achirangaridzwa zvisiri izvo. Zita ka unoswerera kudedza handiti chiti Caston kana uri kumba Caston saka zita ka chinhu chinodedzwa kakawanda. Saka mazita avo vari kuJerusarema ka aive nechekuita nekurumbidza Mwari. Ana Daniel, Hanania, Mishael, Azaria. Kuti Mwari ndiye mutongi wangu, Mwari ndiye mutungamiriri wangu, Mwari ndinovimba naMwari. Saka aya ana Belteshaza nanani, Bel anga ari mwari wei, Bel madhuku mwari wekuBhabhiloni. Saka kuti Bel zvine chekuita nechimwari chekuBhabhiloni. Saka kuti Abednego zvine chekuita nechimwari chekuBhabhiloni. Saka vakudedzwa mazita manje anoramba achivarangaridza vamwari vekuBhabhiloni kuti mwari wekudenga abve mupfungwa dzavo kuzare vamwari vekupi vekuBhabhiloni. Saka iye zvinezvi zvakakosha. Saka every day vari pacollege instead yekuti anzi Daniel apanzi Belteshazzar Abednego havachadedzwe nekumusha. Saka zvinochinja ipasi. Saka fanana nekudaiwo tiri kungoti Satani anotsvaga chinhu chinoita kuti chive constant mupfungwa dzako. Uchadedzwa every day uchidedzwa right. Ndo chinokuchinja manje icho kwekufokasa pfungwa dzako. Semusic Satani anogona kuinventera music inorira ka zvekuti paunoramba uchiiridza so pfungwa dzako dzine dzichichununurwa kubva kuna Mwari. Iwo vanhu vari kuswera vakaitsindira munzeve. Handiti wazoraka. Saka paanenge akaisa munzeve so zviri kurira maari, zviri kuumba tsvina maari. Zviri kuramba zvichidaro every time. Saka muri kunyonganiswa pfungwa dzake hadzichafungi zvakatasanuka. Saka munhu akadari iye obvisa zvinhu zviya momuisa manager pane imwe nzvimbo. Pfungwa dzake dzadhakiswa, dzashonyororwa, dzasvibiswa. Saka kumaneja kwake kwasvibiswa. But chamusvibisa chii? Satani anga achiuya mbichana nemune zvinoridzwa. Kuti here ini ndonzi Caston tichazouya kumusic mobva mandipare madunhero rwatiri mustudio kuti bad boy. Murikuti here everyday pamunongonditi yes bad boy ndinopesira ndane kaunhu keu bad boy. Ndosaka uchizoona umwe munhu achiti vanhu vari kutaura so atadza kungonzwisa imwe sinonzi wati kuti ndonzi maramba akukombwa ini. Saka chakumukuza kunzi ndonzi maramba akukombwa izita kuramba akukombwa zvibhakera handiwazona. Saka anokurumidza kuenda pakuda kunorova munhu nekuda kwenickname yake. Vafana vese zvavapera kuita mamazita akada kungonodaro mufundisi. Saka Satani anouya nenzira idzodzo. Pamwe pacho anoshandisa mazita, pamwe pacho anoshandisa music. Anongotsvaga chinoita bedzi kuti achune pfungwa dzake. Saka apa Daniel akapakunda seya. Saka Daniel mukaenda chapter 10 ya Daniel verse 2 neverse 11. Chapter 10 ya Daniel verse 2 neverse 11. Nemazuva iwayo ini Daniel ndakanga ndichichema vhiki 3 dzose. Verse 11. Akati kwandiri, iwe Daniel, murume unodikanwa kwazvo, chinzwisa mashoko andinotaura kwauri. Uri kuona manje, pesa pari kuti Belteshazzar, but iye akutaura anoti ini Daniel. Kurava kuti vaimudedza pacollege asi iye aizvidaidza kuti Daniel. Pakauya ngirozi Gabriel. Iri kuti iwe Daniel. Haina kusvika muti Belteshazzar zita rekuBhabhiloni. Aiwa. Yakasvika kuti iwe Daniel unodikanwa naMwari. In other words muri kuti hapana zvaigona kuita vaive nhapwa paakachinjwa chitupa chinzi Belteshazzar akangosiya zvakadaro but iye aizviziva kuti ndinonzi Daniel handinei nechimwari chibhewo ichi ende kudenga vaiziva kuti uyu ndiDaniel tine hama yedu muBhabhiloni.
Alright. Saka iwewo manje ka tomboti uri kushanda muenvironment ine nziyo dzinorira imomo. Iwe une rwiyo rwako mumwoyo rusingadzimwe nedzinorira munharaunda. Anditi zvaona. Usakangamwa zita rako, usakangamwa Mwari wako. Ziva zvauri. Chero waenda pacollege ka uchiti roommate wako ane tsika dzakaora, ane hunhu hwakashata, haikona kukangamwa tsika dzawakakura nadzo, haikona kukangamwa Mwari wako. Ndokumbira kuti mumbotibatsirira vana vari kumacollege tozonzwa kambo. Alright. Imbotibatsira ipapo mufundisi because it seems ka vana vese hunhu huri kunochinja akucollege. Ende unonzwa achiti ndaigozvidii vamwe vese vandaidzidza navo. Hakusi kwekuti hero futi ndisingatarise kuti college ipi. Hakusi kwekuti here dzidzo yacho pamwe iri kunonyanya ikoko, pamwe iri kufanana neiyi yana Ashpanezi. Kobva kwaita futi kudzidziswa mutauro wekubhabhironi, kobva kwaita futi kuchinjwa kwemazita. Hazvisi zviri kunyanya here pacollege izvo. Zvobva zvasangana futi nevamwe vanenge vanobva nekwakasiyana siyana. Vamwe havana kumbokura vachiiswa umwari mavari, saka munosangana navo zvamumadzidziro amuri kuita hanei naMwari. Handiti vazoona. Ende unoziva kuti kune macollege ari mamisheni echimissionary, vana vanotanga vanamata vasati vaita lesson. But vamwe lecturer anongouya kwaRara kana arara kuSmall House kana arara kuBhawa, anongosvika metsi ndo dziri mumusoro, una hapana. Handiti vazoona. Saka zvaari anenge zvinoperekedza metsi kuenda muvana. Handiti vazoona. Saka vana vanovhiringika pakadaro. But iwewe manje kana mwana wakauya pacollege waane midzi, haikona kubviswa hunhu hwako. Because ava havana kubviswa because ndikunzwa kuti ini Daniel. Saka chengetedza. But is it possible to withstand peer pressure pacollege these days, Pastor? Izvozvo manje ka takuenda pane chechitatu kana tanzwa kambo, uone kuti secret yacho chaiyo kwainobva, kunobva simba rekuti ugone kumira pakadaro, rinobva nekupi. Alright, Pastor. Vateereri takumbonzwa kambo. Sweet promise, I will come again, go preach this gospel to all men, come quickly, Lord, my soul doth say, and bring that happy day. Happy day, oh happy day, happy day, oh happy day, come quickly, Lord, no more delay. Come quickly, happy day. The righteous dead shall then arise with living saints, ascend the skies and say, Then in his veil of tears be bound 1,000 years. Happy day, oh happy day, happy day, oh happy day, come quickly, Lord, no more delay. Come quickly, happy day. The earth shall blossom as of old in beauty, glorious to behold and seen, and death be found no more on that immortal shore. Happy day, oh happy day, happy day, oh happy day, come quickly, Lord, no more delay. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi neurukuro yedu chakavanzika chekukunda kwaDhaniel. Ndochatiri kutsvaka. Taona panapa isusu kuti Daniel mukateera upenyu hwake neshamwari dzake, kwaingova kukwira kudaiwo. Pane chimwe chinhu chataona
kuti vasvika mubhabhironi Satana akaedza kukanganisa ukama hwaDhanieri naMwari. Yes. Because that Jesu anoti tsvagai ushe hwekudenga. Mukashingairira ushe hwekudenga, zvimwe zvese muchapiwa. Saka naDhanieri vakanga vakapakoshesa. Alright. Ndobva taona kuti pane chekutanga chakanga chichida kushandiswa naSatani kubvisa umwari mavari. Education. Ndobva tatoona kuti mukudzidza kunoita vana, chero tichidzidza metsi tichidzidza chii Mwari ngaarege kusara. Yes. Ndobva taenda pane chimwe Satani anotsvaga chimwe chinhu chinenge chiri a constant something chinokuita orient kune zvepano pasi. Ipapo taona kuti mazuva ano chiri constant izita nemusic. But Daniel ari muenvironment yakadaro haana kukangamwa zita rake raimurangaridza zvaMwari wokudenga. Kureva kuti chero wachinja environment usiri kugara kumba, waenda kunzvimbo kusinganamatwa nekuda kwebasa nekuda kwechikoro, haikona kukangamwa Mwari wamaenda mata muri kumba. Handiti wasona ndo imwe secret iyo yekukunda. Toda kuenda pane chechitatu. Daniel 1 verse 5 neverse 8 chakaedza kushandiswa naSatani. Daniel 1 verse 5 neverse 8. Mambo akarayira kuti vapiwe mumwe mugove wezvekudya zvamambo zuva rimwe nerimwe newewaini yaainwa, uye kuti vachengetwe makore 3 kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Verse 8. Asi Daniel wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisvibise nezvekudya zvamambo kana newaini yaainwa. Saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Right. Chimwe chinhu chakada kushandiswa naSatani idiet, zvekudya, chikafu. Akanzi vaenda pacollege ndavarege kungodya zvese, ngavadye zvinodyiwa namambo. Mambo anga asingazive kuti ari kuda kuvachinja nediet. But Satani aizviziva kuti diet inochinja munhu. Nemhaka yei? Diet kuscience zvinonzi we are what we eat. That's very true. Nekuti chatinodya ndo chinoumba muviri. Ndizvozvo. Ndo chinoumba mitezo yemuviri. Even science dzekuprimary dzinoisa izvozvo pachitika. Saka imwe mitezo yemuviri unoumbwa nechikafu ifungwa. Brain. Saka kureva kuti mafungiro anozoita munhu zvine manyuko kubva kune zvadyiwa. Nemadyiro ari kuita munhu. Handikaona. Saka Satani anonyatsozviziva izvozvo. Nemanwiro ari kuita. Saka Satani anoti musiye agere paagere. Hande patinogadzira zvaanodya nemadyiro. Achiziva kuti mbichana ari kukugadzira kuenda musango, kukubvisa pana Mwari. Saka Daniel manje semunhu ainamata aizviziva. Ende Daniel urikuona kuti ari kuramba chikafu. Zvivi ndizvo zvakazviwana kupi kuti iwe uri nhapwa masvika kana idining room yepacollege, mambo ndiye arayira kuti idya izvi. Akazviwana kupi zvivindi zvekuti unogona kuti handidi? Kuvimba naMwari ndo chidzidzo chawaitidzidzisa kanguva yapera kuti Mwari haatipi mweya wekutya kuita zvakanaka. Handiti wazvoona. Ende akati kune uye akati munondiurayisa, iye akati imbotiedzai for 10 days. Because vanhu zvinopasa kwete kuti zvarayirwa namambo pari kungodyiwa paita anenge mabikoda mumwe anotozobvunza zvamundiri kuti nhai chichi. But vana Daniel manje vaiziva kuti kune mhuka dzakasviba dzogona kuuya. Ende kuBhabhironi dzaitouya. Ende kune kagadzirirwo kanoitwa nyama chero yedzakachena dzacho kasingadiwe naMwari. Ipa aiziva kuti izvi hazviitike kuBhabhironi. Handizvona. Saka Daniel haana kudya. Ende apo patonzi waini apo yaive inodhaka. Wazviona manje. Handifungoti pure grape juice iyoyo. Yaitwa yekudhakwa. Saka Daniel manje haana kudya nekuti zvabva kuna mambo. Unoziva kuti kune vamwe vanhu chinhu hachiitwe chakanaka nekuti chaitwa nemukuru panharaunda kana kuti mukuru kwauri. Aiwa. Ko chikaitwa naane mari kupfuura iwe. Ane mari anogona kuita chiri wrong. Iwe uri murombo utoona kuti ichi chiri wrong. Hauchiitire ndachaitwa neane mari. Hauite chunhu ndachaitwa nemukuru kwauri. Kudya uroinde kunyara tsumbo yavakaranga hatidei roba. Pastor.
saka Daniel akaramba. Saka nhasi muri kuti Right. Because ini chandirunyanyodaka tiri kudo zvaive Daniel. Very good. Excel. Handi pana vakorinto yekutanga 10. Verse 31. Verse 31. Naizvozvo kana muchidya kana muchinwa kana muchiita chinhu chipi nechipi itai zvose kuti Mwari akudzwe. Right. Pamunenge muchidya nekunwa. Yes. Nezvimwe zvese zvamunozoita Right. tsvakai kukudza Mwari. Now chinhu chisingazikamwe navanhu vazhinji Caston ndechekuti patafura pakudya apa kana chiri patafura tira pakudya rurimi ndo panotangira madambudziko muupenyu kana kuti kukunda zvakashata. Nekuti zvatinodya ndo zvinotiumba. Simba rekugona kuti kwete kune chakashata rinobva pamadyiro rogadzira maorgans. Saka muri kuti here kuti uve nemitezo ine havi dzakanyanya kana kuti ine havi shoma zvinobva pachikafu. Very good. Zvinoti ndosaka uchiona kuti kune chimwe chikafuka chekuti mwana akachipiwa isusu patakakura vanhu vakuru vaiti vana vadika vadya mazai munozoita buka ndozvaitaurwa. Vava vasina sainzi dzekutsanangura kuti mazai akawanda cholesterol. Alright. Anesa huturu muvana. Kuve active uchizoona vamwe vanotanga kuda zvepabonde kari kadiki. Nofanika mazuva ano kunotonzi vana vari kuma 9 years anenge atookutera. Saka pakudya apa pane dzimwe shungu dzinoiswa munyama nechikafu. Tangopa one example. Alright. Kana kuti pane amwe madyiro anopedza simba remunhu rekuresista zvakaipa. Sekutora zvinodhaka. Munhu anenga mire because pamunotaura ndikudzokera una Daniel panza aishayirwa mhosva kana kudii. Right. Ndoda kungopa example. Ndofunga Daniel haana kutombowanirwa nyaya even dzemasmall house. Hakuna. Hani mazvonaka kunyange bhaibheri singazodonongodzi. Saka muri kutoedza kureva kuti pane zvaitovawo muviri wake nyama dzake dzaive dzakadzikama dzaidzikamiswa ende zviri kutangira kuchikafu chaidyiwa kuti uve nenyama yakadaro inotera miviri. Okay. Anditozvaona unonzwa vanhu vachiti doro harinake pasina mamai. Haasi kutaura mukadzi wekumba. Anditozvaonaka kana kuti hakana muchienda kunomwa doro endai newakadzi wenyu. Handizvo zviri kutaurwa. Mamai emisikanzwa ari kureva kuti doro rinomutsa shungu dzemamai. Anditozvaonaka. Saka zvinodyiwa nemunhu zvine uturu hwazvinoisa. Pastor sorry. Ndotyira vateereri vedu pamune muchitaura kuti kana pavanenge vachiti mamba ingonaka pana mai kuti vanenge vachireva kuti doro rinobva raita kuti urerekere kuda madzimai. Right. Vanhu vanozviziva here izvi because ndoona dzimwe nguva handisi kuti tibva tapinda mudzimba dzavanhu unotoona mumwe munhu akadekara ukamubvunza kuti komukoma waenda kupi onzi havaenda kuchechi kwavoko vari kumbononwa doro. Iro richitoratidza kuti ndo zvarinonoita. Hazvisi zvikutoratidza here kuti pashoma nepashoma muchato unogona kuparara. Unenge uchitodimbuka mbichana uchienda. Anototaura kasununguko dzaenda kuchechi kwavo. Isi tinotoona kuti doro rinonomutsa havi dzekuti ari ikoko anogona kukaruka atora vanhu. Zvinosaka uchizonzwa madzimai ataura kuti hamuzivi here zvevarume indakutongogarira vana. Anenge autongoti handingasiye vana vangu chirega ndingovapushawo vapedze chikoro but achinyatsoona kuti muchato panapa hapasisina. Saka ma-emotions ma-hormones ngandise kachirungu ma-hormones ma-emotions ma-feelings ma-hormones ndeyekuberekwa nawo asi anokuzwa. Ndo zvandoda kutaura kuti ma-feelings ma-hormones nemamwe ma-emotions atakasikwa nawo anokuzwa kana kutapudzwa nechikafu. Okay. Exactly. Yes. Saka vanhu vazhinji manje havaziye secret iyoyo lingi iripo pamadyiro nebehavior yemunhu. Dzimwe hasha chaidzo madyiro. Handitozvaona zvinodyiwa nemunhu zvinomwiwa nemunhu kana kuti kusazvidzora pamadyiro zvinogadzira ropa rinoisa shungu mumunhu. Handitozvaona. Saka ana Daniel aizviziva manje. Hanzi apa akabva aramba kuti secret iri pakudya.
ndosaka pari kunzi navakorinde kana muchidya kana muchinwa tsvakai kukudza Mwari. okay Ukange une shungu dzekuti indoda kuti Mwari akudzwe muupenyu hwangu, unongwarira zvaunodya. Andoswana imboverenga Vakorinde vekutanga 10 iyo pavhesi ya11 unonzwa kuti pari kuti kudii. 1 Corinthians 10 verse 11 iri kuti zvino izvi zvakavawira kuti vave zviratidzo zvakanyorwa kuti tinyeverwe isu takasvikirwa nekuguma kwenyika. Now hanzi vanhu vari mubhaibheri ka ana Daniel nevamwe vakanyorwa maexperience avo hanzi vakawirwa netsaona dzakavawira kana kuti vakasangana nezvakanaka zvavakasangana nazvo. Reason iri yekuti ave maexample zvakanyorwa manje kuti zvive example kwatiri. Pane nyaya yawakambodzidzisa iwo pane chimwe chedzidzo yana vakomana vekugadzira moto usiriwo ana Abihu naNadabu handiti vava vakadhakwa musuwe vanga vakadhakwa saka itori lesson kwatiri kuti kanumwiroka kanogona kukubatisa moto usiriwo ukasotesa Mwari chero uchienda kuchechi. Unogona kuenda kuchechika uchisotesa Mwari zvichibva mumadyiro. Saka muri kuti karambiro kakaita Daniel chikafu chese ichi chaiona kuti hachinaonaka chinogonawo kuva chidzidzo kwatiri kuti kana tichida kuzoitawo saDaniel kubudirira zvinodonhedza vanhu vakawanda zvinenge zvakonzerwa nemadyiro atinoita. Saka chakaita Daniel abudirire madyiro akaita anokurudzira kubudirira. Very good. Ibva waverenga pavhesi 13 tiri pana Vakorinde vekutanga 10 ipapo. Vhesi 13 inoti hakuna muidzo wakakubatai imi asi wavanhu vose asi Mwari wakatendeka haangatendere kuti muidzwe kupfuura nepamunogona napo. Hakuna miedzo minyowani mugeneration yedu inei. Hapana waunonzwa kuti baba papa wakaita chitema chitsva. Zvitema zvese zviri kuitwa izvezvi zvitori zvakatonyorwa mubhaibheri ndosaka zviine mazita ari mubhaibheri tinyeverwe. Saka muedzo zvaisiri minyowani kakundiro kacho tinongokunda nenzira dzakakunda nevekudhara zvakangoitawo vana Daniel. Ndosaka zviri kunzi Mwari haazokupa miedzo. Daniel ingabva yanyatsova good example yedere pastor. Amenoti kana ukatarisa zvaakaita izvo ungati iri bedhere. Aiwa aisaye because chandiri kutyaka ini ndiri kukunzwai but pamafambiro azoita chidzidzo chenyu kweeducation namaona ndaanchifara sitere muchitaura kwemazita nemusic kuchikafu manje ndinoziva kuti mune maenda pasingadi vateereri kutsurwa. Unoziva kuti anoita kuti chinoita kuti vasade kutsurwa chii handivo ivo. Isimba raSatani because Satani anoziva kuti apa ndo pandovakovadzira because munhu asingagone kukontrola appetite ka utsvene hausvike pakunyatsoti kwesere. Manje inzwa pana Peter unzwe kutaura kuti kudi taura hako nyaya uda kutaura kugoverenga Peter. Pandaida kutaura pastor ndichitsvaga Peter ndepekuti kune vanhu vanogona basa pastor vane maskills mumakambani but unogona kuzonzwa kunzi pakaitwa pati yekupera kwegore akasiwa ari mazvirudzira adhakwa. Kana kuzongopedzisira munhu anga ambori work of the year akudzingwa basa after audit. Handiti wazvoonaka. Saka ndinoti kugona anenge achigona but haana izvi zvaive naDaniel. Zvanga zviri muna Daniel integrity hapana. Munhu anoendeswa kuVictoria Falls nebasa anoenda nepfambi ikoko mukadzi ari kumba kungotorawo mukadzi wekumba munodya naye mari yekambani. Saka panyaya dzese idzi Daniel aikunda kwese ikoko zvatangira pakugona kuzvibata madyiro pamadyiro. But 1 Peter 4 verse 18 uye kana zvichiremera wakarurama kuti aponeswe kouyo usingadi Mwari nemutadzi vachagonekwepi. Anzi kuvatsveneka zvakatooma kuponeswa. Munhu anenge achizi vaya vatsvene vaya hanzi zvitori zvakaoma. Handiti wazvionaka. Saka kureva kuti munhu uye anozvikondrola pamadyiro uya zvakaoma futi kuponeswa. Saka wati munhu ari careless. Ini panapa muri kuona chivhura bhaibheri pane vhesi randiri kutsvaga riya rinowanikwa kuna ani raJesu achiedzwa rechikafu. Very good. Luka 4 vhesi ya 3 na 4 iLuke 4 verenga ndoda kukubvunza ipapo. Zvino Dhiabhorosi akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari udza ibwe iri kuti rive chingwa. Jesu akapindura akati,
kwakanyorwa kuti munhu haangararami nechingwa bedzi. Ndo waive muedzo wokutanga wasatani kuna Jesu. Zvinorevei pastor? Ndangozvifunga pamataura. Unoziva kuti Jesu aive nenzara atsanya 40 days. Yes. Kutena dombo kuita chingwa achizi chitema. Aive nesimba racho aizvigona kuita miracle iyo. Ende wotodya woguta. Right. But chaakarambira isuggestion yakabva kuna Satani. Number 1. Number 2, kuti usuggestirwe naSatani. Kuti worarama sei kunyange uchitorarama. Right. Number 2, Jesu aida kunonhongera nyaya payakarasikira. Because pakarasikira tsoro dzese paplanet Earth kuEden kuna Adam kudya zvakara akavhiringwa nekudya akatadza kuzvidzora pakudya. Saka muri kurero kuti nyaya yechikafu chitori katurusi kaSatani kaanotonyatsoziva kuti kana zvaipa turusi inodonhedza. Iyoyo ndo yariga mikono imwe mikwandari yaunoona ichifamba yakudubuka yavhiringika pachikafu. Ndopozomutsa havi dziri kukonzera zvese izvi. Nekusazvidzora kwese nekusaremekedza kwese zvinhu zvine humwari secret chikafu. Saka Jesu ainonongera kuti pakatangira vabereki vedu vekutanga pavakatadzira iye aiita macorrection. Akati ndo patinonotangira kukunda. But pepe Adam naEve vanga vasina nzara. Vanga vasina. But muedzo wakangouya ndosaka uyu anga ane 40 days ndobva akunda. Saka hapana excuse yekuti situation yandigere, environment yandigere, Jesu akakunda muedzo wokudya 40 days after 40 days dzekutsanya. Hapana excuse. Wapabataka chakavanzika chaDaniel chekukunda. Ndichoti ndaona kuti ramafembo kastori. Daniel aingwarira education yaiexposwa kwaari. Daniel aingwarira zvaaidedzwa nevanhu mazita. Daniel was careful pamusic. Daniel ainyanya kuchenjerera zvaanodya. Mwari akukomborerei vateereri. Zvinhu izvozvo tikazvingwarira zvinotiumba kuti pfungwa dzedu dzive more receptive kuno zvinodiwa naMwari. Kadyiro kedu kakaratidza kuti hatisi kuteerera zvakataurwa naMwari. Miri yedu inova more receptive kune zvinosugestwa naSatani. Saka zvaanosugesta kazhinji ndo zvinonomutsa shungu nehavi dzinoita kuti vanhu vaite crime nekumwe kusazvidzora. Saka kubudirira kwemunhu kunobva kwakundikana. Why? Zvatangira pachikafu. Mwari akukomborerei. Kumbirai simba kuna Mwari. Adjustai diet yekumba. Kumbirai simba kuna Mwari. Onai kuti muri kuisa muvana venyu dzidzo yakanaka. Kumbirai kuna Mwari. Muite simba rekuti music iri kuramba ichidzokorwa munzeve dzenyu yakachena here. Onekai vateereri vedu pasi. Kachirawo kakainzi chidembo tamba muswenda akabata. Yes. Satani anogona kurega munhu achienda kuchechi. Right. Asi akasunga pamadyiro. Yes. Hanti atamba zvako hauna kwaunoenda. As long as pakudya pasina kugadzirika. Tiri tese. Mwari ngakubatsirei vateereri. Kana pangaite mibvunzo takamboita hurukuro nezvekudya izvi, endai paYouTube munonoziona pane misoro yenyaya iripo, mutarise dziso mukangosvika kuti Pastor Rodzi, Pastor Betera. Kana paita imwe mibvunzo zvakare endai kune vamugere navo vanopinda sangano rama7th Day Adventist. Vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa. Kana zvichikunonokerai tifonerei kana kutumira mameseji paWhatsApp, pamaSMS panhamba dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi tikosangana muchikamu chinoteera. Kasi Jesu ngikube